hear me. Yes, ujungu waniri kurio. Uni mwana wa Kanengo, anurapa shindi umari. Kanengo oyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa vana. Yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa. Vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo vanoda mabasa. Kanengo vandeswa nevana. Kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vandeswa nevarohi. Kanengo vanobvisa zvikwambo zvezeka. Nanga kuna Kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe. Usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo muzimu ndiringe wakaunza nhume yako. Kanengo muzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda. Muzimu ndiringe Kanengo anobata basa. Muzimu ndiringe Kanengo irapa vana. Kanengo arapa vana. Zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo. Banye pano inazukuru nya. Vazukuru vaya panapa vakambotorwa pa manyuzi kunzi zvoni Sekuru vachirwara vaidonha. Asi izvozvi vanopupura egani. Hakuna muprofita wasina kuenda, hakuna kunganga kwasina kuenda. Saka pamanyuzi vamakabuda nditi? Okay. Uwe wawati uyakadonha. Uyodonhawo. Vakasvika panganga pacho kana pamuprofita ipapo vaitanga kutodonha ipapo. But panapa ndamisa. Alright. Rega itizinzi. Mukoma muchidi nemo maidona. Ende pani mukoma yakatinzi. Taura mukoma. Nyaya yakatanga sei? Nyaya yakatanga 2001. Zvikanzwa zvora masungu. Ndakaedza zvese zvairamba kwese kwatafamba. Ndini kuedza nepano nepapa hapana chaifamba apa. Ndakatosvika kuti apa ngazvichapera. Maita sei kubva 2001 ipapo? Ndaingodonha chinochinja nemunini wangu yarapa. Maidonha for how long? Ndikuma zvikuma 1 hour chakadaro. Usati wakuziva zvauri kuita ungori pasi. Zvikangoitika zuva iroro hatiti zvaiti pazvinouya nesimba zvoitika makuseni, masikati nemanheru. Kana uchizvo kunoita kana 2 days zvichiitika zvombomira nearly mwedzi. Zvobva zvazoitika futi mwedzi usati wapera. Zvogunojamba kana 2 weeks ndozvaitika. Kubva 2001? Ini ndakatanga 2004. 2001. Mamini makore makani baba? Ndandine makore
ndirabotfona ndiri form 1. zvauti inini chikora ndautozopedza nokuda kwekurwara ndaiti ndikaenda kuchikoro ndomiswa matichers otomboti udedza kana mama zvonzi tangai magadzirisa mwana uyu onai akutodisturba kana vamwe kana muklasi nekuti pazvinoitika zvinhu zvacho zvooneka kuti hazvisi zvega hazvisiri normal pazvinoitika nekuti ndaigona kana kutojamba kana ndakudonha ndisingatomboziva chichikuitika ndinojamba ndinowira pano neuko ndova ndatotanga kuti ndisingatoziva chichikuitika kutopera mazino kudai so ndakatopera mazino nekurwara ikoko nekujamba uchinona itazokuroera kana padombo chero aita kusvetwa anobva pana kusvetwa enda kuhedwa ropakubuda kuti bva mazino upera musoro utanga kubanda zvaitika kana masikati usiku wacho hatirari unogona kudonha kana 4 times achingoti ende kudonha kwacho anojamba achiti kunge mombe inokuma yayi zvabva zvaitika tomboterare zvodzoka auoni kuti chii chiri kuitika mumba macho chii chiri kuuya unongoona mwana ungorwara tambomufukidza to adii uzvitsenga ugwina zvokuti maziso anopinduka kunge munhu akufa ndozvaaita utika vanodonha ungatirarare futi udonha unongorara makagara usiku achingorwara mwana usiku wese. Sa imi mati uyakazitanga pakafa baba wacho uyakatanga baba vari vapenyu imimi nababa pamaifamba zvainzi baba wacho wanga vasikabvumi kufamba taingoenda kuchechi vachiti tikafamba tinonzwa zvakawanda ndozvavaitaurawo. Alright, vazofa makazotanga kufamba futi mega nditi mainzi chii zvinhu zvazvainotaura zvakangowandawo zvimwe zvazvinzwisisike unongotaura zvakawanda zvazodai kurwara baba venyu vakazodai pamwe ombodzitsvagai katemuka baba venyu kavaishandisa kumusha kwavo ikoko hazvinzwisisike zvinongotaurwa zvacho mushakuza kuti utedza zvipi saka handina chandakabata saka tauyawo kwasekuru watudze kuti zviri kukonzereswa nei kwezi kwese kwandofamba indaneti handisisina kana sendi mukataisa pandinogara imba yanogara munogara mbudzi munogara upi ndinotosekwa kubvira pakazobuda newspaper ndaisekwa ini ndinogara kwaiti cliff imba yandogara mukaiona so munonzwa tsitsi saka inini maprofita aya haana kuningirika haana kutaura kuti dambudziko nderei anoda kuti garai pamama magara kuda kuti fikira maprofita aya haana kukudza kuti dambudziko nderei aingoti kudonha ikoko vachinotaura zvakawanda hazvinzwisisiki kuti ndikudziangoti mhepo dzekumusha kwenyu kwenyimi saka ndaikumbira Sekuru dai mwengu achaioneka nyika yese ione kubatsirikanawo uwanewo zambu kuona kuti ndiwo paizvite wacho chei muwengi kana chiuya panapa zvinhu zvacho zvobatwa nasekuru ava nekuti zvikasabatwa zvinhu izvi zvinogona kuramba zvingozongoti sungira inini chaichai kuroora handina ndikada kuti ndifambidzane nemusikana pamwe pacho 2 days atondiramba dzimwe dzenguva mumwe hatodi kana kutombondinzwa nchimupfimba saka mhepo dzacho kana kwandofamba maprofita ndakambozvibvunzira zvikanzi mweya wacho iwowa unorota vanhu vachiyozorara newe ndo vatsingadi kuti iwe uite se uroore mweya wacho saka ndaida kuti kana zviri zvikwambo zvinorara neninini zvibatwe nasekuru avo ndikwanisewo future yangu kuraramo zvakanaka ndikwanisewo kuendawo kubasa kushanda kumisawo musha wangu ndozvanandichida inini pane shwiro yangu kuti kana sekuru vachindibatsira kusvika ipapo ndozvandikutoshuwira inini ndikwanisa kushanda ndoswera kumba ndakangogara ndinomuchengeta kuswera pamba age yangu ndine 25 years inini asi ndoswera pamba ndakagara nokuda kwekurwara kana munzira zvaingoitika pana makaya rini takaya sande Sekuru baba kubatsirai Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, nhasi Friday hapana adona tonzwa kufara nekuti haanga makore chaizvo kana parakasvika unyangozotaiva ndasvika pasambo ndokutama tomborara hope chaidzo makwezi apauya uyu mukomana yakararuzikana achirwisa kune chimunhu chinouya kana ini ndakazviona chinouya chimunhu chipfupi chimurume chine ndebvu kudai chosvika kuti musi unese mazuva apera anzi tikuda iwewe mumwe musi chouya chobva chati tikuda vana vako vakomana chete mumwe musi tikuda vana vako vasikana vacho dzimba izvozvo mumwe wacho ari kurwara kusouth hakuna chiri kuti ndizive kuti zvakamira sei handisi kuziva ari kurwara hanzi musikana yanga achitotaura varume vanovhura dho vachipinda mumba make haachazivi kuti chii chiri kuitika saka akatotitumira pikicha yake emakumbo ake hameno zvaaita so mwana iye musikana iye hameno zvaangoita hanzi nongoona varume vanovhura dho vachipinda
isi kunoti chirota hope idzodzo. Saka chimurume ichi Sekuru chatinetsa chinongo chakapfupika so. Saka ni problem ndeyekuti kana ndafamba saizvozvi tikanga tadzoka kumba uko manje hatichararama tazvidena Sekuru tazvidena hapasina chichambomuka chichena zvinenge zvakutidwisa zvakaoma zvekuti zvaunorota zvacho so unotya uyu anobva arota makomba akacherwa imunhu wese pamba ipapo pocherwa makomba akaita sebaba ndigomba rakaita gomba orwiswa apa ndida kukuuraya. Saka ndakatorota ndichitobviswa pfungwa chikatonzi takutora pfungwa ndotomborota ndichitopenga ndichimhanya ndichitombonongana mumabhini ndichipenga tozvirotera ndega upedzedzo zvitonzi zvone tirakutotiwe upenge ende hapana chaunombobata muoko ende zveshuwa hapana chanombobata. But paunorota ipapo vanhu vacho vanenge vachiita voice iroro hauoni kuti ndinhingi handizvizive zviso zvavo zviso odzenziroope. So 2001 is 2022. Asati avoro yemukono mombe. Muchimbodona chete. Asati avoro. Haangatorama yachidonha. Ndiani mukadzi angade murume anodo? Hapana. Hapana. Inini ndakatobozvirambirwa Sekuru kuti deva kwanzvoro rwengwa changu. Ndakatsawo kuti batsira kuti chinhu ichi ende Sekuru chinhu ichi ndakachirota futi munhu chinogara chakauya kwandiri. Aiwa. No problem Sekuru wangu. Chandaida chinibata ndimborapa urwere hwacho. Ndizvo chandaida. Imega makugutsikana umega wo makutendawo. Saka basa renyanzi kuti ndikugumira panzira. Ndikuenda nalo mberi. Apa taitira kuti kwamaenda kwekuzi mamubuda mumamizipepa muchitsvaga nokubatsirai. Handiti mavanzwa pana Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo vakuita basa. Imini maonenenyu mukuonawo sei. Asi tikuona zvakanaka Sekuru zvingufara Sekuru ndakakwanza nekuti kwese kwatinofamba ndiSekuru ndagara mazuva ndagara aya 4 days 5 days ndingadai pamwe ndatorwiswa dai pamwe ndatodonhera pano. Saka ngonyaya yako saka isusu tichaita zvatichaita kuti dambudziko riite sei ripadapera tinotenda Sekuru mashoko angu ndine chimbo chekuti Sekuru vachatisidza futi maakupupura mega kuti takatoenda kumba takanorarama. Handi mati mukanofamba muchizvidawo zvigadzizwe munenge mazvidera kumba. Zvatosimuka hondo dzacho. Izvo zvizvi kana patinofamba tese tikadzichienda ikumba. Tinenge takagarirwa kumba ikoko. Ende chimurume chekudai so icho chiya chakaita. Zvinopera tokupa mushonga zvinoperera. Saka tinoda kuti muzodzoka panapa maenda kumba kwenyu. Munorara. Muzodzoka panapa muchitichi. Kuti zvichiri kuita here. Zvichiri kuita here. Zvichaita. Ngomashoko angu. Sekuru ndezozvikumbiro kuti kana ipapa ndichakwanisawo here kudzokera kuchikoro nekuti zvinhu zvakandivhiringidza ndaiti kuti ndichienda kuchikoro udaenda kumuchiwe ini Sekuru ndototangira form 1 unokwanisa kuenda nekuti ndairi kuchikoro ndikangodonha chete ndotokanganwa kana izvozvo Sekuru ndakuona pfungwa chaidzo kutokanganwa chaiko ndo kwatiwanda ndichitotaura nemunhu dzenguva nditombonzi kuti akutaura kuti chii zvakanaka aiwa sunguya zvenyu.
Thank you.